zvokuka manifonera. Havasi kubvuma sisi wenyu vari kuramba. Vari kuramba. Apa nangomira. Havasi kutaura. Vari kuti havangoti inini mumba manga upinda. Ndikasvika maini ndauya kugara zva. Ndauya neflight ya6 ndikasvika pana panonga 6:45 taurai nawo. Ndikuda kuti mungotaura nasisi wenyu. Ndinotaura nawo kabhati ndinoda kutanga ndanyakunzwisa ubva kwamuri. Imi mongokwira ndege shuwa mouya mosi kuti munhu akakutsamwirai haasi kuda kukuvhurai bho. Handisi kuziva nyaya yacho. Handikuti kuti akanditsamwira chii. I hope haisi ishu yakakurisa. Chifamba itende. Ndaida kuti mukapinda imi mungu yamuchinditora kana vatindipa. Aiwa handei vanobvuma musatye. Vanobvuma maini ndingapeshuwa UK yese yeshuwa kusvosha munhu anokutambira yaiwa zvozvo zvinowanda mune matadzo okungonzwana nozvozvo ndoka ndikuti ndamutadzira chii imi munoitirei zvinhu muchizamaitadiwa munotovazi ndinochandakaita basi ndikuti mune minacho mune makatadza chamusurudongunzi inochitiviga ndichikuvigirai kuti zvideze. Ukaramba wachipopota kavanhakunzwa ezvinozvona wakatanga kuungana murungu upi amaita diwa wakaona murungu andaikakana murungu amaita wakawanza ukwanza ashanaita dio ndikuti ndivhurirewo titaurire munhu vanhu vakuungana chero maneighbors enyu vanoti chii zvinokuita kunge muroora aramba kutambirwa vakungokuvata izvinofanetichuzi vanechii hatikwanisi kutaura mamuno muda tidzokerai kuuk mutaura nemurungu wenyu ina handisi kuda pane zvisiri kunzwika here pabvinga kutaura shona wani hamusi kunzwa kama muda titaura nechirungu chakataura nemurungu wenyu pamamu kuuk iwe kana uripinda rupinda ruhwani asira zvikunisana ne uripinda ruhwani ava ndikwaona pana dzokerei kunga uriwe ndatidzokera kunga uri vatani dzokera kunga uri ndinokurova pamukuru uchitaura nyaya yemurungu ari kutaurwa muri kunzwa uma muchigara naye asingagari nemurungu saka vanofemberere chitaurai kamutsanangura zvese kuti zvakadai zvakadai kodo taurai mudzei maini ningongosvikawo new environment new things ngati mwechinja rukanda ndakudaro munhuatoriko zveshuwa ariko murungu mapictures ndinawo emurungu ariko murungu toro zvinandoziva zvo ariko murungu kuuk 2 years vasina musikapana no rent nothing aipapo inga pati ndaedzawo kutumira yandayaona iwedza kutumira mari $25 pa 2 years $25 ndatita rivhesi mari yako maniwe $25 ndomwananzwa waedza kutumira uneshuwa vachadiwa bhizi kudya mari kokuku mukataiwa tikasiya makaenda matema kuzimbabwe katinade varungu dzokera ungo handina nyaya nayo nyari andakana nyaya nayo ngaende kumurungu wake aiwa ngavapenderudzi aiwa ngavadzokere kuzvine basa rei kana ndichikumbira kuti maybe nongorarawo one day ndoenda kuedza mangwana kumusha uchiramba makabhadhara renti nani ndiani aibhadhara renti kurara one night aiwa one night uchiramba maibhadhara renti nani ko ndipindurei mkwasha aibhadhara renti nani bamukuru munozozvinyanyawo ndatimboti one night nongorarawo mangwana ndofunga ndichenda kumusha kuredzi uchirara pamba paniko panibhadhara renti naniko imbudzei paibhadhara renti nani dai kuri kunzi bankuruka pane anything chandingaito kukuvharidzirai hamureverereke zvinhu zvine proof manje zvinotonetsa aiwa murungu izvo zvari kunzi anga ariko ndokurevererai sei
ndawanange zvavo kuwedzi ende kuwedzi pesanisai makananga wedzi baba kwakutodoka maita aiwa iyi akudokera kumba pedu kaisisi nedzimba dzedu imi pesanisai wedza munoona makombi amene muchaona mabhazi kana makombi fambai batatu nguva iri kufamba kuchazodoka zvimuchatadza kufamba amene zvenyu muchatadza kufamba manje saka nematogara matofamba iko zvomushoya kutenererei mawana makombi nguva ichiri vana mainyenga kumirei kakura nenebhegi rei murove pasi 2 years ndobhegi rari kuyena roba kuzvikei 2 good years musasiye